muri Zimbabwe yonze changopinda nekuti vanhu vaikomulana vachiti aiwa sei vanosonochamisa kubva zvavangosiya bato reTPC vakazongoti ziva vakazongoshayikwa tazongona paweekend vachibatikira aiwa kwachirumanzu muri Zimbabwe aiwa tabva tonoti muzora nhasi vanouya vachiudza ruzhinji kuti aiwa ndikubetsera ndikupusha kuti SADC uye itaure ndikwanisa kunotaura neSADC tivaonese zviri paground aiwa panhau yemahardships ari kufeswa nemacitizens emuZimbabwe muri Zimbabwe. Saka muendera mberi nenyaya ndokurudzira chibva subscribe ulaika wotina on the bell icon tamuchona mabdetsa ndokupa pano paZVAITWA News Live. Ndonoona kuti panapa munomo kuda muchinzi Chamisa anoti I'm pushing for SADC to mediate talks with Mnangagwa to stop Zimbabweans fleeing economic hardships, says Chamisa. The main opposition leader Nelson Chamisa says he's making frantic efforts to push the Southern African Development Community SADC to schedule talks between him and President Emmerson Mnangagwa in order to find common ground to help fix the ailing economy. Ndo mashoko anaitwa panapa Nelson Chamisa chiti aiwa vanhu vari kutambura vanhu vari kufesa hardships munyika saka ndakuda munhu kunotaura neSADC kuti ticonvince kuti iuye aiwa kuti kutambudzika kuri kuitika munyika yeZimbabwe akwanise kusunungura vanhu vemuZimbabwe. Muri Zimbabwe ndo mashoko anaitwa naChamisa ari kubuda mubepa aya tudze mafungiro ino tikudi pamusoro penyaya iyi ina mcomment section medu musangano subscribe ulaika notina on the bell icon tamuchera mabdetsa ndokupa pano paZVAITWA News Live.